Vanhu imimi munobhilivha kuti zvinhu zvakadai so zvinoitika asi regai ndikuudzei kuti mbwanana hadzisvinure musi umwe musi wadzabarwa nhai tine nguva yekuti unosvinura munguva yako rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba kaziwai mhuri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita nhasi tiri munzvimbo yeMasvingo kwaShe Mapanzura e, Pane rwizi runonzi Musogwizi. Murwizi umu, rwizi urwu rwakatora e, upenyu hwevanhu vatatu. Hanzi vaenda namadzibaba ndiko kunojorodwa nhai. Nhau dzakadai so dziri kuitika mufunge henyu. E, ndofunga pa e, zuro uno takakupai yelekchiyero mudzimai achinyura imomo. Zvinongoitika hatisi kuti isusu injuzu dzatora kana kuti chivanhu chaitika asi chatoda kukuzivisai ndechekuti zvinhu izvi zviri kuitika senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level, saka nhau yedu tichaiisa muzvikamu nezvikamu kuitira kuti mukwanise kunyatsonzwisisa. Nhasi zuva ratasvika takwanisa kutaura nehutungamiri hwenzvimbo uino vachitiudza maziviro avo nyaya iyi. Mangwana tichawanikwa tichinosvika kunzvimbo yacho yazvakaitikira tonotaura nasabhuku anonzi ndiye wevamwe vanhu vakapinda mumvura pakazo ndiye chete akakwanisa kunge achibuda vamwe ndokubva vapararira imomo. Saka regai titange nhau yedu patakuitangira zuva ranhasi. Moramba muchiteera as the story develops. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patino. Ini ndinonzi Baiwa Mutukwa, ndakamirira umambo hwoMamapanzure. Ndakamirira umambo hwoMamapanzure. E, zvakaitika mudunhu muno hatina kunge takashumiwa kuti tizive kuti ndezvipi, asi mukuhwa kure kwemeso zheve dzinonzwa, takangonzwa kuti kune vana vauya vachishumira. Mashumiriro avo vakasvika panzvimbo yemurwizi kumusoro kwenzvimbo yekwaMapanzure. Vasvika pagwizi paya vanga vanoumwe sabhuku weikoko Tazvigwira. Uyu sabhuku Tazvigwira ndiye akatoenda nevanhu padziva racho ipapo achida kundoyereswawo ipapo panzvimbo padziva ipapo. Zvino vari munzira yekuda kundoyeresiwa tiri kungonzwa nokuti sewe pano zvino hasisati tasvikapo kana kuona chii ari panzvimbo yekunoyeresewa ndopakangozoitika zvakangitika vanotaura vachitiwo kwakaita zimhepo rakangouya ndokutaura kwavanoita vanobva vakangozvihwa vese vanongotaura nezvoko vangoti kwakaita zimhepo rakauya zimhepo iri ndorakamurudza vanhu uyu muprofita anga aripo hamene kuti wanga ari pachinhamo chakadini kuwanika vanhu vazopinda saka vanhu vapinda muya muprofita nevamwe venharaunda vakazama kuungana chaingowa vachizama kumboita zvavaita vachimboita zvechikaranga asi ava vanga vauya vari muchitendero nokuti wanga akatungamira wanga akapfeka gemenzi handizi kuti ranga riri rudzii asi ainzi ndiye muprofita wacho wakafamba nawo muprofita uyu wanga abva munomwe chief, chief, chief shumba chekai uri pamhiri pedu apapa nechekuzasi uku ndiye wakanga auya ndiwo kwanga ari saka uku wakazobva nevanhu veikoko vanhu vatatu vese ava vakafira vakanyura mumvura imomo ndevemumhiri mashumba vachief chekai vari vatogwa mudunhu rino asi wanga adana vanhu ava ndisabhuku Tasvigwira ndevekuno zvino vadero sabhuku Tasvigwira paitika chiitiko ichi kwatiri haana kusvika asi pavakataurira shoko vakangogumira kuna headman uri pamira apo vasherekete chatikobo ndomumiriri waheadman ndiye wakazokwira gomo ndiye wakakwira ariko kugomo ikoko. Ndiye umwe munhu ungagona kuva nenhoroondo inotipa kuti tihwisise. Takamutarira kuti asvike kwatiri achitsanangurirewo nezviitiko, haana kuzokwanisa kuuya kuti tionane kusvikira pari zvino. Asi ndiye munhu wakasvika avudzwa shoko, wakamuruka akaenda ikoko akanoswera ariko. Hameno zvavakanga vava kuita zvaizama kuti vazame kubetseredza vana vaya kuti kuda vangabuda mumvura. E, ipapapa ndopatingade kunzwisisa hedu. Tingati munzvimbo ino zvinenge zviri pamutemo here kuti vanhu vanobva kwavanobva vonanga kudziva ikoko wazowana zvavanosangana nazvo imimi musingazvizivi? Pamutemo wematunhu nemagariro evanhu zvenge zvisiri izvo. Ivo vaifanira kuti kana vaine chavanouya nacho chavanoda kuita mudunhu chavaona chakakosha kwavari, vaifanira kusuma vouya nasabhuku wenzvimbo iyoyo pavanoda kuitira chiitiko ichocho, toonesana tichinyorerana pasi kuziva kuti kana mangwana zvazonetsa toziva kuti vanhu ava vanga vachibva kwakati vakafamba nasabhuku nhingi semaitiro azvakuita nhasi uno. E, tiri papo zvakare tingati munzvimbo yenyu ino ishe e, tine nzvimbo here dzinonzi idzi ndo dzinoera? Munzvimbo muno sekukura kwatakangoita sevana taimbonzwa dzimwe nzvimbo dzichinzi apa panoera hapadi zvakati apa hapadi zvakati. Tingarangarira sokujinga kwedu kwatogara kwateteguru wangu ini VaMutukwa pane tsime riripo. Takakura tichingoziva kuti variko ikoko, takakura tichingoziva kuti vanoti haritendegwi kuti unochera usiku. Ukangoona 8 dzachaya zvichinzira muzasi uku chirega kusvikako kutsime ikoko. Vaitaura kuti pane pane zviera zvinenge zvichibuda, pamwe unongosangana nezinyoka rausingauzi kuti rinobva kupi, pamwe unosangana nemhondoro, shumba ingangosvikapo ipapo ichida kumwa mvura ipapo. Saka vaitotaura kuti musasvikapo nguva dzeusiku, musachera mvura usiku. Vamwe vakatombozama pamakore aitinetsei mvura vakazogwa vasina mvura yacho nekuyera kwenzvimbo dzacho. Saka nzvimbo dziriko dzinowanikwa. E, now zvadai e, padeuka ropa kapa hapana here zvakufanira kuti zviitwe kuedza kuchenesa nzvimbo? E, zvinofanira kuti zviitiwe ka ndezvokuti avo vane hama dzavo dzakadeukira ropa muno nouyu sabhuku zvaidero zvoita kuti vanhu vose voungana toisa musoro pamwe chete toonesana sabhuku achitikumikidza mashoko ese akaiti chiitiko chese chakaitika tovonesana kuti zvofambiswa sei kana achidzokera kumasvikiro edu toenda kumasvikiro nevakuru vanenge vari munharaunda togara pasi toonesana kuti pangagadze pangacheneswa sei nokuti nyika yakatosvibiswa apa nokuti musi iwoyo pakadhumha mazuva iwana apera uri musi wechitatu vhiki yapera iyo kwakatinhira semvura inoda kunaya kwakaita seizvezvi so kwakatinhira katatu vanhu vachishamba kuti ko mvura yakuuya here izvo ndipo panzvimbo pacho paitotinhira ipapo saka izvozvo kutinhira kwacho ikoko kune zvakunoreva Zvinoda kuti zvigarigwe pasi zvicheneswe izvozvo. Ini ndinoitwa Virginia Wena, ndiri kanzela muward 19. Pamusoro pechiitiko ichi hapana wakambondisvikirawo pamba pangu, kasi kuti kune aquaculture iriko, kuna vanhu vanobva vuno vachishanda vachibva vuno vachienda ikoko. Saka yange senyaya kungoti pana vanhu vanga vachida kunyikana padziva vanhu ivava vatogwa saka zvaichingova zvinhu zvachingotaurika saka kana zvatodero ini muno ndakagara muno 74 kusvika nhasi handisati ndamboona chiitiko chakadero munzvimbo yamambo mapanzure Kuti usumuke usina kuvudziwa shoko ndaindongoona sokuti zvapanei panotinhira ini ndiri mutogwa womuno ndogona kusvika ndikaminyiwa saka zvazvotohlisa saka zvadero saizvezvo taingwa kuti pane ngoma panoridzwa ngoma pane vanhu vanotambira Saka isu ndobva tangoti ah, kana ivo vagona kuziva kuti panotambigwa vanhu pachabuda vanhu chiregai tingogara tiwe kuti vavabudisavo here saka nokuzofamba kwacho chava china ndobva takangozwa kuti kune umwe munhu watinoona uri kundiya pamusoro pemvura kasi panhu pacho hapachina kana munhu nokuti mutinho wacho unenge wakazoti usiku hwechitatu hapana wakazogarapo vana vangu vongobuda vari voga saka chatakangozoona sevanhu vanogara vunoko tangozoona yava muta yemapurisa ichiinda ikoko. kundotora vana. Kune kwakatanga kubuda umwe makuseni, kukazobuda umwe masikati, uku kungohwa ndokubva vatogwa nemabhokisi, ndobva pasara munhukadzi kuchinge huchirimo. Kasi ndaingobvunza kuti ko zvino zvakunohi kwasara munhukadzi, ko muporofita? Ukaya muporofita wakangomira ipapo unongoti munhu unobuda. Saka ndoguhwa kwataingoita kuti iye muporofita vaingoti vanhu vapenyu vanobuda, haa varimo vachatora nguva kasi vanobuda. Saka kuzosvika parufu gwavana, saka pavakangotogwawo namapurisa, mapurisa akangotoravo vanhu vaya ndobva vaenda kuda vakaenda navo kudzimba dzavovo. Hatina rimwe shoko ratikambozowawo. Saka chero isu kuti tisvikepo, kureva chokwadi chaizvo, panotohlisa panhu pacho. Chero mambo vakatombouya vachiti tadini kuti oma mamboenda kumadziteteguru enyu kuti mumbotaura navo vambovuchira kana kuti vadii, nokuti izvezvi tikaenda takadai hatizivi kuti tondodzoka here, nokuti ivo kukura kwavo kusvika pavutana uku chinhu ichechi hasisati chamboitika ipapo kusvika nhasi, neni ndachembera hasisati chaitika. Saka chava chinhu chongohlisa kuti zvino zvapakafira vanhu zvapanei panotinhira, hapachina mukuru unonyatsokuziva kuti makare kare zvachinonge chikomba chidoko chaimbova nei kana kuti chaita basa rei. Saka ndo zvimwe zvinhu zvotigozhera izvezvo. Saka tatingova mushisho wekubvunzana nendufu dzawanda, kasi mutemo tachingotiwo kana tikaenda panana teteguru wavowo vosvika vovuchira kuda vangamuka kuti mofamba makadai modini, todzidzisiwa, nokuti zvatova zvokutsvaga mazano kuti tidzidzisiwe nevedunhu ravo, nokuti isu tiri varanda tinongova vachengetewa. Saka ndo maziviro angu ngozwa kuti vana havatovigwa vatodii, kasi isu sedunhu redu rotohlisa kuti zvichazovei uye zvichaguma zvadini, kuti kutogwa kwakaitwa vana ava pane zvimwe here zvichazopamhiwa vanhu vachingotogwa iye zvatichazivi. Saka ndokumwe kundangaro dzatati nadzo kuti vanhu zvavanongoti injuzu injuzu, ndokutotanga kuona chisionekwa ichi. Kana mukatarira 74 ndino mwana wotosvikawo ku50 yes, kasi zvokwadi hatisati tambozviwa. Chereko kune kunoyera, kunogona kuyera vanhu vakabva vasina mvura kana kuona chinohlisa kuti titi vaenda vakabata zvimwe zvombo zvisingatendegwi ipapo, uye basa ravaida kuita ndirei hakuna anoziva. Nenyaya dzongoti chero mambo vanogara vachiti musakwira mumapako muchiisa micheka mitsvuku pamakate napai, kare vanhu vaivigwa mumapako. Saka imi kana muchinamata uyai papublic, uno uprofita hwake ngauye papublic. Ini ndichitotaura kuti ndiri pano kanzela, uyai tikupei magiraundi okuti munamatire, uye mundobhadhara kukanzuru munamate zvakasununguka. Kana pakaitawo muprofita wane mbiri, toziva kuti nharaunda yedu yabetsegwa ine apo patinoona tose vanhu vachinobetsegwa. Saka izvi ndizvo mugomo, ndizvapakati pemiti panoitiwa mbunye mbunye usiku. Saka unenge uri kumba kwako kuti uzoziva kuti madzibaba ava kwangu wakufunga kuti saka ukatocherekeresazve vana ava imhiko dzake here dzokurapa kana kuti chii, hakuna unoziva. Uye zvimwe zvataifunga, taifunga kuti samasabhuku ariko vaifanira kubata muprofita. Takambomubvunzawo kuti ko mhiko dzako idzi dzawaita navana zvazvadai unozvivona sei? Saka izvo hatimbozivi kuti vakamuregedza here kana kuti vakamubata here kana kuti vakamudii. Saka ndokuziva kwedu kwatinoita. Chero izvezvi mangwana tichienda nemota, zvokwadi hana dzedu dzinotinhira kuti kuda tikasvika panogona kutinhira here tikasadzoka. Saka tinotosha kusvikapo. Saka ndo chimwe kuziva kwatinoita muno, nokuti paita chinhu chakadero potoda masvikiro enzvimbo. Zvokwadi kungoendapo tonge tositanyangarika kuti tichaziva kuti pakapunjigwa vakaenda vakabatei. Kudai esabhuku ndiye ungaziva kuti pane chavai vakabata here mumavoko kana kuti pane mhinganidzo dzavaida kuita, nokuti waivapo ndiye unonyatsokuziva. Isu zvokwadi hatizivi, kasi danho riripo nderokuti savanhu vakapunjigwa munyika tatongototangawo nokumadziteteguru, kana vakamuka votiudza kuti fambai zvakanaka makadai vana, chiitiko chakaita ndichichi. Saka ndokungogara kwatakaitawo kusvikira nhasi tiri pano. Tarisai Vushangwe. Ndiri mubhuku, ndini sabhuku Muvengwa. E, ndiri mudare raMambo Mapanzure. Tisu vana takasiyiwa pakuterera. Mukoma wedu anogwara ari kuHarare wakastroka. E, pachiitiko ichi tinongohwa nemhepo dzichingotaura muno munongotaura rake asi imi zvamavuya muchitiiko totoinda ipapo tindovona ini panzvimbo pacho kana paripo pavanoreva ndinopaziva pane mvura inobva kwacharumbira iri riri bani ichidzira pabwe yoita sepaforosi sezvakangoita paforosi paya panoita mapopo paya ndomvura kana pari ipapo ndozvapakaita Asi kuti pakambotsikwa nomunhuwo achifamba achidini haa hatizvizivi asi kuti variko kana variko tikasvika kunzvimbo yacho vanotiudza kuti apa panodai apa panodai asi kana pari papo mapopo pewawo ndinoaziva ndakaavona. Eh, asi vanhu vakawira ava ndokwashumba vaenda nomupostori nomupostori wavo asi chinokahlamadza vawira e, vachati kobo uyu anomira vachati kobo nekuti vachati kobo vanogara ngoma huru headman saka ndakavapindura ndikati aiwa hazvigoni kuti tisumuke asi kuti imi munouya navanhu ivavo kuno kwamambo nasabhuku iyo munhu waita chinhu chake ichecho ndiyo unouya kuno tozodii tozoenda zvamunoti pane pane njuzu ndizve njuzu ndikati ko mapurisa makaenda here akati kudii ibasa ramapurisa ka iri chiitiko zvakadai zvekunyangarika kwomunhu kaita takaenda mapurisa akati ko e, isu tapavona kuda vanga vaida kupinda kwakabva kumasvingo nevepi kuda papana madhaivha vana kuti apinde vakati kwai chivanhu Saka mapurisa tinongohwa vachitiko mapurisa akasiya shoko rokutiko isu tongoda kuti vanhu vabude vari vapenyu. Vachiudza muprofita. Vose vaivapo zvamati chivanhu pane pane njuzu isu tongoda kungoti idi mungozotipa ripoti kuti vanhu vaya vabuda vari vapenyu. Saka izvozvo zvose izvo hati tinongotohwa isi hatizvizivi asi ivo Shumba vanhu vake vazobuda vatotorana mapurisa vatoenda kunotora vanhu vaya isu kana kumbouya kwatiri kuti ko timbopindawo munzvimbo menyu mambo Mapanzure titore vanhu venyu vakafira vakafira munzvimbo menyu havana mutemo wamadzimambo ndokuti ukatsika nzvimbo youmwe usina kuzivisa imhosva asi ivo havo vanhu vatowirirana chose manext edu atowirirana nawo but apa handizivi kuti vakashaya vokutuma kana kuti chakafamba sei nanhasi takangomira negumbo rimwe takangomira negumbo rimwe vaiti injuzu dzatora Vamwe vamwe vachipikisa vachiti haa hadzisi njuzu vana vawira ava vanhu vawira mudziva dziva iri pano pane dziva rinonyudza. Kana dziri njuzu ko kana rirungori dziva rinonyudza ko sound yakazoitika iyo manje. Asi hatisati tasvikako ini seni handisati ndasvikavo kuti ndiwo kuti sound yaiva yei. Ini handisati ndasvikako totonohwa nevaivapo nokuti tingangoti mumwe musi ndiye vanga ivo ndivo vanotiudza kuti kwai sound sound idzi dzingangoita kuti sound ndidzehora mazuva ano vanhu vochera gold e saka nekuti isu havana nanhasi takangotarisa asi toti tikangoita chiitiko munhu unodii sabhuku anouya ozoreva kuti kwangu tichaita kuti kuna vanhu vachaita pungwe kuna vanhu vachadai voudza sabhuku sabhuku akaona zvine kodzero sabhuku akaona kuti zvinogozha unomanya kuzoudza kwamambo asi zvose izvo kuda vakangoudza kwaheadman nekuti ndiyo nzvimbo inenge ichitongani headman kuda vangoti kavaudza ikoko zvavakwanira asi isu takangoti hai kuna headman isu totoda munhu wasvika pano kwatiri hazvigoni kusumuka tisina kuona sabhuku waitigwa waitigwa zvinhu izvezvo Saka ivo vaingozvitora kuti injuzu injuzu vana vanobuda nokukonewa nokuzobuda vana vadii vafa. E, makuhwa anoti zvakare vaive 4 one ndiye akabuda ari mupenyu hameno makaanzwawo. E, ndiye unonzi sabhuku Tasvigwira. Ndiye akabuda. Ndiye une wakabuda, ndiye une wakabuda. Asi nzvimbo iyi haisiri yake. Wakatonopinda muno umwe sabhuku, ndiona ndiani, ndiye ajongwe ani, ndijongwe, ah, between Jongwe naChiomberehwa ndo varidzi, ndo varidzi venzvimbo ipapo, ndo varidzi venzvimbo ipapo, masabhuku iwawo. Iye uri kure munhu kana akatenda uyo wakaenda achinodiwo achida kunogadzikwa iwo kuti mumvura imomo. Saka shoko rakabata raingoti injuzu, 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 vatogwa nenjuzu. Kwauri kwanzi vanhu vatovata vachiridza ngoma, ha, vano unobuda, vanobuda, vanobuda. Tozwa pasina zuva rechitatu kwaonekwa vanhu vaviri vato vari pamusoro pemvura. Ah, vatogwa vaya namapurisa. Wati wakwai umwe wazotogwa kungohwa isi kungohwa kwai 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 kwai, inongova kwai, hakuna wambo kunze kwenyu matotivinga avo nhasi. Ndinovimba mhuri yeZimbabwe mafara zvikuru kana kuti haifadzi nhau iyi. Tadzidza zvakawanda panhau yatanga tiinayo zuva ranhasi. Mangwana tinenge chikupai zvakare chimwe chikamu tichikutsanangurai kuti zvakafamba sei nekuti tazosvika vanhu vacho vakashaika vatovigwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kubaya subscription button. Drumas Media, taking you to another level. Toonana. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.